Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Mune imwe nyaya yavhundutsa ruzhinji pasocial media, Sonya uyo aimbove mudzimai waSewicknell Chivhayo aposta mufananidzo uyo waratidza achiri grade 7 kubva kumakore ake ekupuraimari. Vatsigiri vabva vasvetukira mukati vaona kuti Lucy Lulu Muteke, mukadzi mutsva waSewicknell, ange arimowo mufoto iri. Vazhinji vabvunzana kuti izvi zvinoreva here kuti Lulu akagara achizivana naSewicknell kubva kare kare kupfuura zvinozivikanwa pasocial media. Pikicha iyi yamutsanaurirano huru pamhepo. Some viewers were amused by the coincidence. Others wondered if this signals deeper connections between Sonya and Lulu. Recently, Sonya has made headlines with claims of seeking her divorce settlement and even threatening to share dirty secrets unless terms are met. Zvichakadaro, Sonya akatauro zvishuwo zvakanaka kuna Wiki naLulu achivapa mablessings mumarriage yavo itsva. So with these public statements nepikicha yekare iyi, the lines between past and present relationships in Sewicknell's life are blurred and fans are now calling for clarity. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisangane mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.